Eya sekuru. Eh, Tauyawo sekuru. Mabwera. Tauya kudare nhasi uno sekuru. Handiti ka. Ehe, kwakadii kunoku sekuru? Aiwa kuno muzukuru kwakanaka. Tinotenda. Chokwadi amene kumba kwakadii. Kumba kwakanaka sekuru. Handiti. Tinofara tiri kuonai muri muri vatano. Aiwa ndizvozvo muzukuru. Ehe, tauyawo nhasi. Eh, hatisi kuziva kuti vazukuru vari mudare vari kutanga kuuya nhasi here kana kuti vakambouya. Ya vazukuru ava vakambouya. Tinotenda. Eh, pakauya vazukuru vaviri ndo vakamboti svike Ehe. vaine mwana. Eh, Eh, ndo vakazotanga kusvika kuno kwasekuru amadu ehe, vachida kubatsirwa. tinotenda. Eh, maererano nemwana wavo mukomana uyu. Ehe. Mukomana uyu akasvika pano mai ava vane dambudziko. Ehe. Dambudziko ravo vaida kunzwa kuna sekuru kuti aiwa sekuru tauya pano ingondivhenekereiwo kumwana uyu pane zviri kunetsa kupi kumba Eh, nemumba make shuwa ndakazvitarisa ndokuzvitsvaga ndobva ndazviona Tinotenda. kuti mwana uyu ari kushandiswa asi kushandiswa kwaari kuitwa eh, zviri kuenda kwakaberekwa amai hanzvadzi dzacho. Tinotenda. Eh, vangawanika kugunun'una kagunun'una kuti mwana takarera mupi Musha muno medu. musha. Aiwa tinotenda. Hapana chiredzwa. Tinotenda. Munotenda kuti titaure navo here? Eh, asi pakazobatwa zvakawanda futi ipapo zvakazopa kuti ndovati izvo ngavauye nechi neimwe mhuri yavo Semhuri. Eh, saka vakwanisa kuuya nayo mhuri yavo nhasi. Tinotenda. Asi handina kuvatsanangudzira kuti chandakavatira kuti vauye nemhuri Chii? chii. Alright. Ndichazvitaura semawire aita nemhuri. Aiwa tinotenda. Zvakanaka. Tinotenda. Munotitendera kuti titaure navo? Taurai navo. Aiwa tinotenda. Zviya tati vakauya kwasekuru nda Ndamai avo. ndamai. Mwoyo wekubereka ko. Ah, unokubereka. Mwoyo wekubereka. Alright. Eh, chakakuitai kuti muuye kwasekuru eh, Amadu chii? Chakaita kuti ndiuye kuno kwasekuru mukomana uyu akauya achitaura kuti amai inini handina rugare mukati mimba yangu ndine zviri kundishungurudza mukati mimba yangu ini ndopandakati aiwa mwanangu ngatimbodi ngatimbofambai nekuti ndiye dangwe rangu ngatimbofambai mwanangu ndokubva tangotekaira kuti toendobva tasvika pano ndokubva tasikopiwa matara atakapiwa nasekuru Thanks. nekuti uyu mwana uyu akarerwa kumusha kwangu baba vake vakangoti vachindiroora ndobva mumba mangova negakava zvokuti tanga tisinganyatsowirirana ndichibva ndangobvone nemwana wangu ndichibva ndaenda ndibva ndanomusiyawo kumba kwani Kwenyu. vabereki vangu saka ndokwakarerwa saka na dambudziko racho riripo nderekuti kuri kunzi kuri kudiwa chiredzwa zvatakazosvika pano tichiswodi Muchitaurirwa nasekuru. tichitaurirwa bongo. Aiwa tinotenda. Regai timbotaura nemwanakomana. Eh, mukoma makasimba here? Takasimba baba, makasimba. Tiripo. Eh, tanga tinoda kungoti tinzwisise zvishoma pamakazoenda kuna amai. Eh, ndezvipi zvainetsa muupenyu? Zvakandinetsa ndizvozvo, zvinhu zvacho zvekutanga ndizvozvo zvavatsanangura zvekurerwa kwandakaita kwana sekuru izvi. Ana sekuru aichema chema aichema muda chiredzwa chavo chekundirera kwakaita. Saka ndine zvandakambokwanisawo kuendesa. Asi vakaita sevanhu varikutonga vakaramba vachitsutsumwa havana kugutsikana nezvandakavapa. Uyezve rimwe dambudziko ririmo mumba mangu kusvika pandiri pano handina kana mbereko. Handina kana budzi panyika. Ngoro munhu asi mudzimai ndinaye tatogara makore. Maane makore mangani? Ah, ndofunga tatone gumi ranoraudzira. Eh, musati mauya kwasekuru panyaya yembereko ipapo makambofamba here? Ah, ndakamboti fambei asi ndakazonzwawo kuti kuno kuna sekuru ndopatakazoto ndichitaurawo muchembere ndati "Ah, mama tatiita anofamba takadai." Kwamakamboenda zvakanzi dambudziko rembereko riri kukonzerwa nei? Ah, dambudziko rembereko iri ndakatoburitsa zvinhu zvinenge zvakatoti wandei ikoko because Eh, toda kuzvinzwa nekuti eh, sei chichida kuzviziva ndezvekuti kune vanhu vari kupedza nguva vachienda kusiriko. E, saka toda kuzvifananidzira zvichataurwa nasekuru panapa nezvamakasangana nazvo imimi kana kuti makaenda kumapostori makaenda kuchechi makaenda kwana sekuru kumatare makaenda kupi zvikanzi chii Ichokwadi zvamutotaura izvozvo kuti kuna vanhu vanopedza nguva chii ndini umwe wanhu wacho ndaitopedza nguva ndichienda kusina basa nokuti ndairipiswa muripo yandairipiswa ndichitaurwa zvichinzi dambudziko rako riri kupera ndakamwiswa mazai malemoni iwo madrink edu achisanganiswa nemalemoni nemazai achinzi zvichaita ndakambomirawo ndakadaro ndakaona hapana chakabuda ndobva ndakazotega ndive kuno kwasekuru Eh, apa pakuri kumapostori ko Hongu. Ehe. Ko makamboenda makambofamba kumatare? Ah, kumatare kutotanga kuya pano pasekuru. Kutotanga kuya pano pasekuru. Sekuru Amadu ndingatoziva kuti makavaziva sei? Sekuru Amadu ndingati ndakasanganawo neshamwari yangu mukufamba. Abva nditaura kuti ah, imbofamba wakadai wakadai wakapinda muHarare. Ukaenda panonzi pa Tenward. Wodzikira pa Ed Richards muna Bulawayo Road. Wakabvunza uri ipapo. Unokwanisa kusvika. Zvokwadi takaita sekudaro takwanisa ndichisvika pane pane imwe nzvimbo. Aiwa tinotenda. Pane mubvunzo here? Alright. Eh, mubvunzo watinawo ndewekuda kuziva kuti so far pamakauya pekutanga eh, avo ndimama wakambouya nditi Takauya tese. Alright, eh, pamakauya pamama eh, dare renyu rauya kuti rizopere nhasi here kana kuti rizofamba sei nhasi? Dare iri sepatakauya kuna sekuru Vakataurawo zvavakataura pamusoro pedambudziko rose matauriro avaita kuti kwandakaberekwa kwandakarerwa kwana sekuru vari kuchiridzwa chandakawarwa sokutsikana nacho saka vakati ivo mochiuya nemhuri nevanin'ina vangu vandauya navo nehanzvadzi yangu iyi Unouya muri mhuri muri mhuri ndikutaurirei muri pamwe chete Oho. pane zvandari zvandaona handingakutaurirei izvozvo asi chiendai munouya muri mhuri Ehe. Alright, alright. Alright. Saka mauya kuzobatirwa dare racho nhasi. Hongu. Alright. Ameno- Tingati paumhuri wenyu mati makamira sei? Ah, uyu munin'ina Ehe. ndiye anonditedzera Ehe. kungoberekwa kundopera mai Mm. uyu chiwo yechitatu kuita musikana Naika. wekupesa Aiwa tinotenda. Eh, pane zvinotaura. Ah, ndofunga ameno musikana haana chekutaura here tinogona ku Vanzvadzi makasimba here? Makadini? Aiwa tiripo makadiwa. Eh, mauya kumatare kwasekuru Amadu handiti? Hamuna kumanikidzwa handiti? Hamuna. Imimi woti ava vakomana vachatitaurirawo zviri kunetsa muupenyu hwavo. Tisati tanzwa zvimwe zvinhu kubva kuna sekuru. Imimiwo pane here zvinhu zvamungatiwo eh, hazvizi normal muupenyu hwenyu? Ini chiri kunetsa mwana nemarriage. Ndinofunga ndiri form 3 ndakadana nemukomana. Ndadana nemukomana uyu vabereki vangu vanozvitambira. Mangu ndobva vati ndibvise pamuviri. Saka kubvisa kwandakaita mimba iyi nhasi mimba ichina kunetsa kubata. Mimba yandakapinda yekutanga ndakarambwa nekuda kwekushaya mwana. Yechitu yacho iri kunetsa. Saka kungo vangonditi handei ndangoyo hangu pamwe zvinogona kuita but Naika. Alright, ko makamboendawo here kumadhokta echirungu uye kana makaenda zvakanzi kudii? Madhokta anobvira ndakaenda ndaingoendawo mumasomo ndichibatsirwa but vamwe vachinopedzisira vatokudza kuti haa zvemwana musatarisire zvinhu. Okay. Makore mangani so? Ane 23. 23. Unoona kuti akuchiri mwana mudiki zveshuwa. Eh, munhu wese anenge ane shuwiro yekuita sei? Yekuroorwa achiita mwana. Handiti. Chokwadi. Ngatinzwe kuna kuna vamwe vakomana vaviri vasati vataura. Ndotanga nemi mune muri padhuze nevavo. Pane zviri kunetsawo here muupenyu hwenyu imimi? Tinotenda pamusoro ndokunga zvataura zvese ndizvozvo tangouyawo semhuri ini asati tapinda muwanano yedu but tikutarisira kuti pamberi apa tinenge tapindawo. Alright. Dambudziko iroro remwana rinogona kuzobatawo ndorataingawa kuna sekuru kuti vatibetserewo vatiyambusewo padambudziko ratatasana naro semhuri Tinotenda. kuti kana pane zvipingaidzo zviri kumberi kwedu. Zviwanike zvishaye simba tiwanikwe chinobata chinobatika mukati memhuri yedu mhm. tive mhuri yepamusoro. Tinotenda. Tikuona kuti munenge mabva zera ratinoziva patsika dzedu nechivanhu chedu kuti munhu anofanira kunge awana. Eh. Eh, saka ndinofunga kuti ndo zvimwe zvikukonzeresa. Ndizvozvo chaizvo. Maane makore mangani ekuberekwa? Ndakukwanisa 35. 35. Mati mamboroora? Tinongowana tongoshamwaridzana zvongopera zvakadaro. Tichingoshamwaridzana zvingopera zvakadaro kurambana kwacho hakunzwisisiki. Notenda. Ko mukomana ari pamberi? Tinotenda. Eh, kugarisana kwedu nokuuya kwataita kwasekuru eh, tangouya mushure mekunge tabereki handi takokwa semhuri so toda kunzwa zvakawanda kubva kunani kuna sekuru asi matambudziko atiri kusangana nawo ndiwo ekuti ini nhasi ndaitawo marriage so ndo zvimwe zvinhu zvatiri kutarisa kuti Sekuru vanogona kutibatsira. Aiwa tinotenda. Aiwa tinotenda. Mukoma munenge muchiri wechidiki ka musacheme zve. Makore asati anyofamba. Ndotochema mukoma wati kure ya. Eh, mune makore mangani? 28. 28. Aiwa. Chachigondora. Asekuru. Mhuri yenyu takurukura nayo tainzwa takuzvidzorera kwamuri. Zvakanaka. Tinotenda. Aiwa, chandingataura inini ka vazukuru mauya magona kusvika mudara munasekuru pamama. Eh, chandinotanga kutaura ndechekuti mumusha maamai ava hanzvadzi dzavo dzakabata dzinoshereketwa dziri kukonzeresa chii mhuri nyanye kune uyu mukomana agere apo mukuru mukuru mm. ende akutopikirwa kunzi haafaniri kutoita imba ende hapana chinofanira kubuda mupi mumba imomo afanira kuita mwana kana budzi wana aifanira kuita se kuwanikwa asi pano ndichaita sei ndichazvigadzirisa Chimwe chechitu chandazosheedzera ndichiti amai ava vaine mhuri yenyu pano. Vanakomana tu ava vari apa vanoseenzeswa, vanoshandiswa, asi anovashandisa ndiye anova mukadzi wemukoma wangu. Mukadzi wemukoma wangu, mukoma wangu uyo akatanga kuuya naamai. Takateerera. Chiripo ndechekuti mukadzi wemukomana uyu anodanana nevakomana ava. Ndoti mundidaira vakomana, handisida kumanikidza. Ipapa pavari havazvizive kuti izvo umwe neumwe anodanana nani namaiguru. Hapana mumwe anoziva kuti uyo anodanana nani, uyo anenge achiti ndiri kudanana nani nemukadzi wamukoma, uyo anenge achiti ndiri kudanana nemukadzi wani wamukoma, asi vari vaviri tu vese vanodanana nemukadzi wani wamukoma. Mukoma ari kuzviziva. Mukoma wazviziva. Saka ndipande pano nhasi. Jesu. Basi. Chokwadi nditororesa. Hata. Kuda muzukuru. Ndikupandirira nyaya iyi. Handimauya pano. Ndinoda kukubatsirai. Vakomana akanorara kwaamaiguru achinorara naamaiguru urume hwavo maiguru vanotora vaita zvekubika ipapo zve zvekubika masadza vanhu vachiita sei vachitenga chikafu ndiri kunyepera izvozvo Ichokwadi ndobasa rinoita. Ndipo panoshanda chi urume hwevana. Izvozvo havazive kuti chinongoitika because ava kungobata ari kahari kakadii zvekuti akangobata kahari kapa angotaura chete nezita rayo romwe anenge ataura pakumana. Anobva atoita sei? Anobva kana ane zvaanga achiita kutosiya kutomhanya kuenda ku kuna maiguru. Kuna maiguru. Saka vana vanoshandiswa namaiguru. Asi ivo panyama vari kuzviziva kuti tiri kuishinha, tiri kuita chipini namaiguru. Ivo vanotozviziva kuti kudana nani, but kuti vazivane kuti uyu neuyu ndodana namaiguru havatese. Iye paizvozvi mukamubvunza iye hatomboziva kuti mbuya kana kana kuti uye abvunze kuti azive kuti mbuya yake anoenda kuiko. Kuti anenge achingoti ndii ndikuenda kuko. ndikuenda kuko. Asi kuenda kwaanoita zvotomunetsa. Because kana ane zvaanga achiita kango ango shedzwa chete nezita rake akatika. Anobva atosiya zvakuita kutomhanya kuenda kuko. Makambozvizvera? Ndiri kunyepera here mzukuru? Kwete. Aiwa, ndinoda kuti taura chokwadi, handisi kumanikidzai. Ndoda kuti mutaure mega. Kwete sekuru. Ndiko zvinoitika tinongoerekana tatoona takutoita zvatinoita but nhasi ngatozvizive kuti mukoma ndozvavari kutoitawo so zvakaoma. Makamboinzwa here nyaya mzukuru yandikutaura? Kwete sekuru. Munondiziva? Aiwa kwete. Ndokuziva kuya kwandakaita kufura. Ndokuzokuziva yasa. Iyo nyaya yake. Vana venyu ndivava. And chinoshamisa. Varamunoita kuvhunza ndivava vabvunze. Ndoda zvandinoda sekuru kuti vakomana muri kunyeperwa here nokuti sekuru ndichitaura uyu ndodangwe rangu ndiri museyamwa ndakaita dzimba mbiri uyu ndiri museyamwa iwewe chaiyo uchibuda kuti usati watomboenda kunoboba vana avo tozobereka vana wakabvisa pamiri futi ichokwadi sekuru nani Wakababvisira? Sekuru, ndakaona ndichibva mukati memba yababa veuyu, upenyu hwanga hwakandiomera. Ko mwana chii chakazoitika futi kuti mwana abvise pamiri? Sekuru, zvakaoma. Wabada muri kuinzwa nenyaya yavo. Atete one one. Sekuru vatiyambutsa. Tichiri panyaya yemwanasikana kubvisa kwakaita nhumbu. Tozvibata. Mune chekutaura here muzukuru? Ndati uyu mwana akabvisa chii chakasiyana pamiri. Iwe wakabvisa pamiri kuti uende Hongu sekuru, inini pamiri ndakabvisa nepamusana pekuti Hupenyu hwangu hwandiomera ndakuona kuti ndirambe ndine nhumbu iyi ndoda kuenda kubasa kuti ndinoshava mwana awane chekudya pandakamusiya kumusha kwangu ndozvakazoita kuti ndibvise pamiri nokuti upenyu hwanga hwandiremera hwanga hwandiomera ndobva ndabvisa pamiri andirambi sekuru Yewe vanyaya vevana vavo vakuti Sekuru tibatsirei. Apa ndosaka ndimauya maona sekuru. Ndinoda kutaura handikwanisi kubatsira vasina kupupura vega. Akomana daireka zvekutaura. Hongu sekuru. Ndozvikuitika zvekuti asi tinenge tisingatozive kuti ndozvikuitika nokuti zvatinoita namaiguru Zvakatanga sei? Imi muri kutaura imi mune state yebhora. Zvakatanga sei? Eh, ndakati ndikatogara kumba ndakangoeka ndatongosiya zvakaita ndakutongomhanya kwamaiguru hmm. maiguru hatina kumbosvika kutaura mashoko akawanda ndakatona takutowirirana takutonzwana eh, zvakutongoita se so takutopinda mumba tichiita zvakaita akatanga mumwe ndiani maiguru Vakati chii? Vati ah, bamnini ah, ndakufarira hmm. handingagone zvangu kukuudzai kuti ndakufarira but ah, ndinokuudzai so zvandida kuti tiite ndizvozvo zvokuti tiite mukadzi nemurume hakuna kana chandaikwanisa kupindura panguva yacho ndaingotedzera zvawaita se zvawaitaura so ndozvangoramba ndongoitika nyange ndaka ndongonzwa zvichingoita zvega hmm. zvingodaro hmm. Vari pakati zvakatanga sei? Ndakati ndiri kubasa hmm. ndakaisirwa message kanzi uyai kumba kwaita hurwere namaiguru. Eh. Pandakasvika ikoko ndakangosvika zvakanzi pindai muno hmm. anga ndapinda pandakapinda ndatomuwana asina kupfeka wandidhonza pamubhedha. Ina ndakashaya simba kana rekutaura kana rekuita sei. Hanzi handozvitori kufuka munhu. Totoda imi, toda mwana muno. Imimi ndimi ropa ndimi ropa ramukoma wenyu. Saka ndimi wandaona muri padhuze. Ndakashaya chekutaura kana kuti ndideedzere ndakashaya simba racho. Baba zvakuda kutaura chokwadi. Ndinokumbira regero. Bereka kaisira basa. Ini ini ndakutaura chokwadi ndini bro renyu hatichade. Taura henyu mukoma. Ndinokumbira regero nezvinhu zvakaitika. Zvakaitika nekusaziva. Ndakumbira kuona sekuru. Ndakaya kuno maiti mama muchiti mukuenda kupi? Mama muchiti nyaya dzei? Pamwe mama muchiti kuya kwasekuru amana. Kaida kubetserwa pane zvakaitika mudzimba Chakashasa chakashasa mbere kumukoma wako unochiziva? Ndandisi kuziva. Ndada kupandira manje. Nawe yakaitika kuna mukoma wenyu ndoya wako kwamuri manje. Because mukadzi uyu muroyi. Andochena muroyi. Mbeu yenyu aitotora achiita sei? Achitoshandisa huina achitoshandisa. Pabasa rake raaita rekubika. Aitobika achitora murume wake. Zvikanyatsa zvavanenge vasina simba. Imi kana mbereko chaichatomboita. Saka vanhu vataura kuti musvike papi musvike papi. Ende kana maifudza kuti mune mazvibude sekuru amai vari kutaura chokwadi. Pamakatanga neko nemo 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 zvinhu zvati. Asekuru. Pane 2 weeks ke. Pane 2 weeks maiguru ako haana kupa mari kwanetera 40 dollars here achiti varume munonhingi mari munowana chekushandisa. Yeah, ndizvozvo. Saka ngoti muwanjera. But ndiri kudiwa. Ndanga ndinoda kubvunza sekuru kuti vanakomana ava vana vaamai ava vanin'ina vemukoma uyu zvakaitika izvi ndo vakazviita kuti zviite saizvozvo here kana kuti ivo vakashandisirwawo mushonga wokuti vasazive zviri kuitika kuti vakuenda pabonde naamaiguru Vana vakashandisirwa mushonga. Vakatoshandisirwa mushonga because anoziva vakanyatsa kuwana kuti ndiwane mbeu yavakuda murume handakwanisi kukwanisa kuwana. Saka ndikatovashandisira mushonga hama ndogona kuvatunza vataka. Ende kana ukatowanika uchipinda mumba hapana munhu anokufungira chingoti hama ichi. Murume wangu. Ava vari pakati vataura kuti ndakanzi ndiri kuda mwana. Changa chiri chokwadi here kuti ndiri kuda mwana kana kuti? Panga asina chokwadi. Asina vairipo ndekuti wakaita hurume ndiwo waida. Kodanzi paidiwa mwana kubva vasangana vanhu kubva vasangana kubva ee mudiki kusvika noni vachisangana naamaiguru vacho vaitongoshandisa makondomu saka munhu dzapaishandisa makondomu paibuda mwana Ichokwadi nayo. Musi wamakadhonzwa muzuva rekutanga mangaona makapfeka vakakupfekedzai kondomu kwamakapfeka mene. Chii chakaitika? Mamuchishandisa here makondomu? Zvipindurei. Ya, taura mukoma. Eh, waitipfekedza ndiwo makondomu nekuti unoshaya kuti simba racho rinoenda kuenda kupi. Handitani waizvinzwisisa zviri kufamba sei. Tozvishaya kuti kuti zvikumboedza kuda kuti kudii. Ndozvaitika ndaitoona ndatopfekedzwa kondomu zvakutongoitika. Saka kureva kuti kupfekedzwa kwavaitwa makondomu ndo yakanga iri nzira yekuunganidza urume hwekuti vagozonoshandisa nemishonga. Zvitoitika. Saka ndipo painzi wanga ataura kuti ndizo ndinoda kuti uite mwana weshandisa makondomu aibva nepapi mwana Apa. Pane nguva here vanakomana yamaimboti zviri kuitika muupenyu hwangu izvi handisi kuzvinzwisisa mushonga waishandiswa hongu asi pane pamaimbopepukawo here kuti zvandiri kuita namaiguru hazvisi right Ini hangu ndai hapana pandakamboita pfungwa idzodzo. Ya, kana neni Ndaitongo panguva yacho ndaitonge ndakabatwa ndichadzimira ndaitongo rima chero ndisingatombozivi chichiri kuti ndatozofara pandadzoka ngatimboenda kuti mbonoona sekuru ndinogona kunobatsirikana dai vasina kuitaura sekuru nyaya yemamuchiswoitaura here Andorowa. Tongosiyana namaiguru vako vakomana ava havana tongosiyana namaiguru vako haya ungobva pano zvapera uku. Totokumbirawo mama kuti vatikumbirawo kuna mukoma kuti sorry mukoma nezvatakaita. Handina zvandingakuite zvangu vana mai but maiguru enyu hakuna haya kana pachivanhu chacho mukadzi haarambirwe kuroya haarambirwe kuita sei uroyi waishandisa asi une upfambi pamwe chete saka upfambi uhu hwakutoti nini zvangu Aiwa pamusoro tosiyana zvedu haya pamusoro ivana kana kuri kubva pamba ndichabva kana aramba pamusoro kubva pamusoro pamusoro musiyana pamusoro yasekuru ini hangu zvanga zviri mupfungwa mangu mumwoyo mangu nokuti zvinezvi kuti tinomutanga kuti iwe uri kuita zvakadai zvakadai anotirambira Ini ndinotomuda pano mururani. Anouya pano. Ndozvandiri kukumbira vacho ndachida kutotaura kuti asi kuti ndandiri kutokumbira kuti Anouya pano. Timukwekweretse auye azo Anotobvuma zvandiri kuita ini kuti auye mutouya naye pano. Anouya pano. Ndotenda hangu sekuru. Azotaura ega nyaya dzake. Ndonyanda kuti muzukuru ndoda kuti uye nechi nemhuri yako. Waidziziva here zvaitika izvi? Ndai mukoma munhu wanga uchiziva here ndezvekuitika? Ah, taura chokwadi sekuru murikutondijekeserawo ndimi handina kana Iwewe chaiye, iwewe chaiye kubva waroora mukadzi wako. Handiti, Kumashure uku maitiita zvakanaka, bonde yenyu maiita pasina chivi. Handiti. Asi ndikada kutarisa kumashure uku, ipapa apa tongoti 6 months dzese idzi. Wanga wakupfekedzwa kondomu. Ichokwadi sekuru. Ndanga ndiripo. Aizviturei? Ah, nyaya dzacho dzandaitaurwa ndaitaurwa zvinhu zvisinganzwisisike hii zvazodai ende pamwe pacho ndepekuti Wanga wakatoshandisira wakatobikwa kudhara. Chokwadi. Wakadyiswa kai? Kusaziva sekuru ndimo kutontaurwa handitoziva. Wakatoputirwa. Anobata mukadzi wake, atova nekadiki kana kuso. Vakati chii kuti panyaya yekuti izvi hatichaiti yekedero vakati chii kuti sei isusu tiri murume nemukadzi vakatenderwa kuti vave muimba imwa chete toshandisa makondomu muimba yemukati zvakatanga sei? Maona zvaiitika muri murume nemukadzi kudaro muri muimba yekurara vaikwanisa kuti iwe uri kunzwa kuda umwe wako pakunzwa kuda umwe wako paipa vaigona kukurambira kuti handisi kuda izvozvo kana uchida izvozvo chidzivirira iwe une kunzwa kudawo hausina imwe option kunze kwekutongodzivirira zvangoita chiita chijairira chijairira zvakaramba zvakadaro apo mwana hamuna apo mwana hapana ndototaura nasekuru kunzi kuputirwa kunenge kwakaitwa hausi kutoziva zviri kuenda zviri kuenda zviri Vazukuru vakashinhirwa vasekuru. Ya, ngani yavo, nyaya yavo ndinayo pano, musi wandati asvike panapa. Shinhirwa vakaita sei? Vakashinhirwa, asi ndakuchitoda chi mukadzi wemukoma wangu. Ndova ndakuda pano. Apa chananga ndichida ndaida ndibuditse nyaya iyi. Ende ivo vazvibvumire vega vazvitaurire vega. Chasara ndiri ndakuchida chi mudzimai uyu. Mudzimai uyu. Eh. All right. Ah, I think ndozvo chete zvatinobvunza. Eh, tine nyaya mbiri panapa sekuru. Iyi tamirira kuti mudzimai muroyi uyu auye kuno. Imwe nyaya yamatanga kutaura ndeyekuti mamwe madzudzo ari kuuya muupenyu hwemwanakomana uyu eh, inyaya yekwana asekuru. Inofambiswa sei? Yekwana sekuru iyi hainetse muzukuru. Uyu ndichamupa zvandichamupa. Asi kuti ndimugadzire nyaya iyoyo anofanira kunge vatouya pano nemudzimai wake. Ndichibva ndavachenesa vese ndopa zvandomupa. Uyu anofanira anofanira kutenga chimwe chinhu chaachanopa kunani ana sekuru musha mavo. Ungoita seanongoita kabira kunge kapati. Kufadza vana ana sekuru. Kana ndikamuti ndikuite izvo zvaanofadza ana sekuru hapana chinofamba nozi wake mudzimai wake ndisina naye mumba akatomira ose munhu wane toko ane twake twaanoita twaanoshandisa saka ndinoti auye pano mudzimai wake semhuri semawiro aita aita. Ndozvakaita. Mudzimai wezvitawo wezvipupurira ega maitiro aizviita kubva kumurume wake nana bamunini avo. Muri kuita mari here nhai mukoma nekutengesa nekutengesa nhingi chikafu ichi? Hongu ibhindauko remukadzi asi anotoratidzwa kuti mari yake atotoita because inini pangu pandinobata chaipo kusaziva kuti zvinhu zvacho hazvisi kunyatso zvakanaka kuti nguva zhinji ndinotorarama nemari yaanoshanda ini kuti kubasa kwake ndoona zviri kufamba ini. Iwe muzukuru wako hakuna chinofamba here? Hakuna se. Hakuna chinofamba nayo ipo ndokuti kuda kuti ugadzirisirwe kuna ana sekuru kwakaberekwa mai ndokwakatosunga nyaya dzese enda wakatombosekera kuti uite chimwe chinhu vasingaita se pasina chinombofamba hazviite uchatotanga watogadzisa kupi uku ndokuti zvako zviite se zvifambe ndiwo rako rijeke Ndinotenda zve. Asi mudzimai wako panoita sendomuda. Asi kuti muende munomuudza. Semataura ndikuti unosvika kuti mudzimai toda kuenda kwasekuru Mudiwa. Hapo. Hapo. Saka akangwara mukadzi manje. Ndanzwa muri kuti haabvume. Imimi muri kumuda pano. Muchashandisa nzira dzipi dzekuti auye iye asingabvumi? Aiwa, haa, ko ndini vasekuru vacho. Ko izvi zvabuda apa izvi ndaiziziva. Zvabuda ka izvi. Hazvinditarise kuti auye panapa. Ini ndotoita kuti asvike papi pano. Ndine zvandinotoita. Ndinotomusheedza ndosvika pano. Tine nyaya yembereko futi yabuda iri kumwanasikana e, iri kubva kwana sekuru here kana kuti zvakamirawo sei nekuti ane shungu yekuti aitewo imba anotaura kuti imba haisi kumira haisi kubatika zvakamira sei Right. Mbereko anoita mbereko yake inobata asi nhau iripo ndeyekuti baba wavo vana avo vana avo ndoti ndikudzei vana avo vakasiyana ka vana baba Eh, pana pana mhofu handi ko ava vari vatatu mhofu eh iyi tembo eh tembo eh eh Kudzinza kwavo vana ava baba wavo havazivi kuti vari papi kuti manzwisisa uyu kuroorwa kwakaita kamari kaakabvisirwa vakadya vega maya kwakaberekwa vana hakana kakaita sei vana chakaenda vana chakaenda asi ana tete vatori baba vana vakafa Vaifanira kuva vakatosuma kuhama dzevana but havana chivanhu chavakaita sei chavakaita haimire berekwa unozwa vari kutogunun'una mukomana tonzwika kuti haa akashanda achazodii but kuroorwa ungonzizo mwana akaroorwa hapana chinofamba ichokwadi here kuti varume venyu vakashanda ichokwadi Eh, pakafamba sei panyaya yeroora? Mari yakangouya ini ndobva ndangoti ndakakura ndichichengeta vana vangu ndega ndobva ndangotambira mari ndobva ndangotya handina kana wandakasuma kana one Eh, akataurira mumwe kuti hunza mari kwandiri ndiyani ndimi makaudza murume wenyu kuti ndipe mari yacho Murume wangu eh. Murume wangu inini akanga afa. Eh. Woti kutaura nyaya yemwanasikana unai. Eh, Woti ndiye akabvisirwa pfuma. Ndiye akabvisirwa pfuma. Ndiye isina ku hayi pajeka muchandiregerera. Ndino ehe. Ini murume wangu akafa. Ndobva hama dzemurume dzangondisiyawo ndakadi. Makadaro. Ndakangodaro. Muchitambura navo mega. Ndichitambura nevana ndega. Eh. Mushure mekuzenge mwana wangu apedza zvese aroorwa, akuda kuroorwa. Eh. Ini ndakangotora hama dzangu eh. ndobva tangorodza chi mwana mwana wedu hatina kumusha kwake watakashedza takangorodza tega ehe hapana akambokupandirawo mazano ekuti hazviiti aiwa kutaurika zvaitaurika asi munoziva kuti iwe unenge uchiti zvandiri kuita izvi ndiri kuziva kuti aiwa ndi ndakachengeta vana mm. Hapana akambondibatsirawo kumusha kwababa kana tsono chaiyo kana tsanga yechibage chai hapana. Kana maintenance vanga pasina. Hapana. Ndiri kuzvionera ndega saka nini ndiri kudya chi pfuma yevana vangu zvekwababa zvinodyiwa nani nanzvadzi dzangu. Sama zvino kuti makazodya upenyu hwemwana. Ichokwadi apa ndakutongoona kuti ndakazvikanganisira vana zvekuti daiwo pasinawo kuuya kwandakaita panapa ndingadai ndisiri kuziva ndingori murimo asi iye zvino izvi ndane chaedza manje. Zvino imi ndimi makaidya pfuma iyi ndisati ndabvunza sekuru makuchiita sei nekuti pfuma yevana ava haina kusvika hatigoni kudzokera futi kuvakwasha futi tonoti kuti tipei mari iya iya haina kusvika handizoti zvinorongwa sei imi maakufunga sei manje nekuti sekuru zvinhu zvavakujekeserai imi mukuziva kuti makakanganisa munayo here pfuma yekuti munoti zvakauya zviya zviya mombe dzacho dzandakaisa apa dzakabereka kana iri mari ndakaisa kubhengi yakaita interest mwana wenyu akaroorwa Pfuma hapasisina kutaura chokwadi mari takadya yakapera asi ini ndakutochemawo kuna sekuru kuti vachindirwirawo vandijekeserewo kuti ndione kuwadzana nehama dzevana vangu ndakutochema kunani kuna sekuru nokuti ndovambodi vambondivhurira gwara iroro randandisingazivi Saka ndakutochemawo kwavari. Asekuru, chaiitika chii pamuchembere uyu kuti imba dzake dzisamire? Nokuti imba haisi yekutanga. Right. Muzukuru chandingataura ndechekuti pane pane vana apa asi regai nditaure. Mai yavo yapfambi. Varikunzwisisa. Hanzvadzi yaba yababa wavo chete yanga iri joki. Zita rine mwana rine mwana muzukuru ndiro zita rina tete wacho anga asingagariwo papi pamwe ndikunyebere mzukuru. Aiwa ichokwadi. Zita ramunaro nderatete? Nderatete hanzvadzi yababa vangu. Vanga vasina kuroorwa? Hongu. Vanga vachi vanga vachingoita zvekufamba vari. Vaingoitawo zvekungo Oh. Saka hakuna kwazvaimbosvika muzukuru. Zvaingoramba zvakaita se zvakadaro. Saka kana nepapa nenyaya yari kutaura kuti sekuru vanhu vandijekesera, zvandavajekesera ndozvandavaudza kuti makatokanganisa. Inini handisiri ndichanobvisa kapfuma kamuchimo yavo kacho, asi ini chandinongovaudza ndinongovapandira kureva kuti ndinovaudza ndinogona kuvati ini ndovagadzirira zvekuti vayanane nechi nehama dzake asi ivo vanofanira kutsvaga chi pfuma yekuti vaikwanise kuendesa kupi vachikwanisa vachiyanana nechi nana nana nevekumusha kwavakanga vaka kwevana ivo ndovachanongoita zvinhu zvose hande vakadya zvavo mm. Pakutsvaga mwana ane shungu yekuda kuita imba anobvumirwa here kubatsira amai vake kuti vaunganidze pfuma vaende vanoripira? Hazvina basa. Wezishona chedu chachino zvinoreva kuti udzurwa mwana akatizira kana akarohwa akasanobvisirwa ingava inonzi gumbeza nejira akasabvisirwa mhosva tiningirani ndeyako mwana utonzi iwe unogona kutotenga zvinhu izvozvo Kana ukatoruzisa vabereki vatoenda ukatotizira ukasvika pevasiyana naye nekikuno kwaunoenda kwechiviri hakubvisira zvinhu izvozvo dambudziko ramhosva yako ndochamutenga chi gumbeza yayo nechi nejira saka zvaakutowirirana iye wana achida imba yake nezvaakuda kuti zvigadziriswe anofanira kutowirirana naye kuti ona kutenga chi wotsvaga zvinhu ingava iri pfuma wobvisawo pfuma shoma iwoita sei asi aingoenda chete ndotovabatsira kuti zvikwanise kuita sekugamuchirwa achakwanise kuyanana nechi nehama dzebaba wake ipapo panenge panatsojeka sekuru zvino ndaita mubvunzo matare amabata idare guru iri dare riri kunyengerana vakadzi kana kutorana vakadzi eh, mubvunzo wangu sekuru ndokuti eh, muchazvigona sei vanhu vachibva panapa Havasi kuzonotemana nematemo here? Havasi kuzonopfurana nepfuti, kupondana nezvidhina? Ndopane mubvunzo wangu, ndopandave worried napo ipapa. Pakanaka muzukuru. Kuzvitaura kudaro vakuru vati ndozvitonhodza. Dani asingade kuti ndaigona kungotaura mai vacho ndovashidza but ndoudza kuti mai venyu vakadai but ndatozvitaura ndichizwa kuti ndinoita sei ndozvigadzirisa. Iyambire kuti ndanyatsa kutoona kuti dambudziko riri pane vana mm. haritombopera nokuda kwokuti ivava vacho ndikavaregera mbereko hakuna dzimba dzitese hadziiti mm. ende uye vari kutoshandiswa vari manzwisisa mm. vari kutoshandiswa saka ndatoona kuti inini zvinhu zvitoreruka zvine nditovaJekesera pachena ndovagadzirira handiti kuti zvavo zviite sei zvifambe havapondana vakawanda Asi dzimba dzevanakomana ava dzichamira here? Uyo ari kuti achasiyana nemudzimai wake asiyana nemudzimai wake, dai anga ari pano atopiwa gupuro. Ava vawava eh, vana vanga vachikwekwetwa urume hwavo kwemakore huchishandiswa nemushonga vachazokwanisa kuitawo dzimba here vana vese vari vatatu vakomana ava vakatoitawo vana vakasiya dzinza? Dzimba dzinoita muzukuru asi nhau iripo manje yokuti vagara ah, dzimba dzikutoramba ka mm. kutoshandisa vachienda kuna amaiguru ka asi kune mukoma tinovagadzira kuti zvitese mberi kwavo chemaenda sei inoita mm. asi mukadzi wavo akabata zvakutotangira kuti auya pano mm. handiti wezvipupurira ega pachena sekuru vanokwanisa kumubatsira ende tomubatsira kozi ende achapupura zveshuwa ndikuti tikwanise kuita sei kubatsira ndokuti imba yavo ite sei ijeke mm. Asi ava havacha havacha mbeu haichaiti. Haichaite kuti ndinogadzirisa. Hungu pane zvakaitwa. Mm. Izvi zvaishandiswa ndezvechiwanhu izvi. Eh. eh ini ndisekuru vane zvavanoita. Kuti tibatsire mhuri iti mbeu iite sei? Ive nesimba. Ive nesimba. Aiwa tino tino. Ndokuda kuti mukuona mashandisiro aita. Mm. Vaingoshedzwa singazivi kuti vari kuenda kuba vaingoenda masvika mupi. Mm. Ndozvakachitika panani because mukadzi wamukoma wavo akabata. Ya. Amuro izvi zvo. Akabata. Alright, aiwa tinotenda sekuru. Regai tirege kukutambisirai nguva yenyu. Tangomirira kuti kana madzimai avo vane ushereketwa hwanawo vauya tigwane kukurukura navo vazvipupurirewo vegawo. Mm. Aiwa ndikutovada pano zvandikutogadzisa kuti vakwanise kusvika papi pano ndizvo zvandikutoita kuti vagone kusvika papi pano asi ndikangovatendera kunotaura mumwe naye mm. pano havasviki asi ndikuita zvandoita kuti vagone kusvika papi pano vazopupura vega chii mm. semapupuro mapupuro aita chi vakomana ava mm. chokwadi zvandoti vajekese Aiwa tinotenda. Ndingangoda kutaura nemwanasikana wekupedzisira. Shungu yako ndeyekuti chi nyaya idzi wadzinzwa. Hapana asina twake mudare rineri. Iwewe shungu yako yaya yekuti chii? Shungu yangu. Mm. Zvinoda kushaya murume. Usina Ndangu ndakambovaudza ndichipedzisira wana kumupa kumurume wangu wangu waporapa vatatu kwasabisa pasina kwadza babu wako asi mangu akati here mari yacho akuda pasina zvimwe dai nditori nemwana anditorera upenyu hwangu Zvamuchiri mese nemurume? Murume zvazvongouya wachena. Unokutenda here kuti sekuru Amadu vanokubatsira? Kutenda ndinako. Sekuru murume ari kunzi ari kuuya achingopfuura ka achienda papa bus stop pamba pake. Zvinogadzisika muzukuru. Mm. Saka wasvika papi? Wasvika papi. Mm. Zvinogadzisika. Pavanodzoka ndipo vanogadzisira nyaya dzavo dzedu dzese. Apa ndangoda kuti ndivapandire nemo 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 nemo. Dai vairamba vachizvirambira vega vagutsikana vagutsikana vega kureva kuti kana vagutsikana nazvo nezvataurwa nasekuru mashoko akavapandira ini ndakuchivagadzisa chinyaya dzavo ndokumira kuti panouya mukadzi uyu mm. neve vanenge varipo ndochivagadzisa chi Amai pane zvamuda kutaura here kuna sekuru tichivhara dare ranhasi? Ini ndikuda kungotenda kuna sekuru. Sekuru maita henyu mandijekesera zvanga zviri kunetsa mukati memusha wangu. Saka nazvese zvichange zvichingondiremera ndakungomhanya kuno kwamuri sekuru. Hakuna kumwe kwandichati ndichatsvanzvadzira nekuti takatsvanzvadzira kwakawanda asi handina kuburitsigwa chokwadi semaburitsirwo amandiita sekuru. Ndozvandinoda kungotenda kuna sekuru zvinoita here. Tinotenda sekuru.